na akaenda kumba kunatero marata yandemumwe akati anoda kuvaka ndati anoda kuvaka wanuna anongobvira kanikuidza wani vantu ndo zvaakatanga ini ndikabva ndabva kumusha kuye vandasvika kumba bvandanyarara saka iye anofonera girlfriend rake chini amai vanondituka zvandakapfekera hembe dzangu kusara ndisisina kupfeka vanonditukirira chitutsi amweni anonditukirira chitutsi nyange ndichitaura inini nemurume wangu mumba amai vanodairira nyaya iyoyo vari kanze vachindituka murume wangu hana nguva yekuti ini ndotaura naye nyaya apa tichitandara munhu anotandira naye ndaamai vake anondimirira kuti ndibike sadza rangu oyosimudza mabheseni asimudza mabheseni angu anoenda kunodyira sadza iroro kumoto kunenge kuna amai handina kana nguva yekuti ini ndinotandara naye mari yake yanenge ashanda kubasa anochengetesa amai vake adzimai vangu nyaya ari kunyevo nenyaya kuti inini ndinda uroro mwe mukadzi nyaya yekuti ndakaona maitiro yake unhu hwake hwani pokutanga mukadzi wanga aiti ndakamutengera mapamba ekuti ndamutengera mapamba aitaka zvanibodi ndizoti ndakuroora mumwe mukadzi wangu wani nyaya yekutanga anenge ane uyanga mukadzi wangu inini ndamutengera mapamba nemanepi emwana yekuti yemwana saka pamapamba aiti akatinja mwana aisa mubhaketi yogara ari mubhaketi mamwe ariti ari mubhegi manepi mwana izvo zvaana kana manepi ese akaora achiita se achistoka mwana akamutengera achistoka svika pamba raita aiti manepi zikaita bhegi mukadzi anouyaaa ukatenga mapamba nemanepi mwana akaita tsina anotora achiisa mubhaketi mwana akaita mubhaketi bhaketi ukaritora ukaenda naro kunani uona zvinoita mwandakaroora ndo zvinoita mukadzi kuchengeta manepi musi wandakaona mapamba inini musi wekuti anga abuda asipo auya kumusha kwavo ini ndiri kubasa musi ndiri kubasa ndopandakazongati amainini mukadzi wangu chi hapo ndiwatireyochi manepi emwana nezvinhu zvemwana ndopa wakabvaona bhaketi rakazara chi mapamba akazara mubhaketi nomubhegi ini ndichisvika ndichibva kubasa zvakanzi ona ichi mapamba ari mubhegi kana musaura katanga wakuita bvunzo bhaketi raisomamanakoii raikakura seinotakura manita dzimava 15 saka bhaketi rakazara 15 manapeni ariyo usiku chete inini ndendiripo asi ndiri munhu ndiripo ka nditariseva kuti mubhaketi mune chii akatarisa ndiani iwe akatarisa mubhaketi mako mune mapamba ndiani makatarisa mubhaketi mune mapamba amainini wangu wandakatichengeta wachaichi aiwa mukadzi womunin'ina wangu inini mukadzi womunin'ina wangu ndiye wakapedza pamako ndo ndakatitora mama zvinhu zvemwana muite sei wakakonewa nei kuti mukadzi wako kana auya kuti kuda kuita exhibit kana auya ndokuti ko izvi zvinhu zviri kuvira uku wakadi kuchengetera mukadzi wako wazomunyadzisa woenda nei kuna atete zvataurwa naatembo unotaura kuna atete kuti atete ndakonewa une vana vangani wakaroora here uchasvika kupi kana vari amako vari kutuma vari kutadza
apa yenyewe ndiye kazindo ukazoka kuchiyembere kazindo ukazoka taura kuti iwe unofonera matelefoni ako iyai nyeti ayo ini munhu wandakafonera aripo muzukuru asi nyaya kuti haamuzivi isine muzukuru wangu ichitamba asekuru nemuzukuru ari kureva number 2 kubva kuti zilava kwati akabika sadza akasemabhese viunotoronodzira chetu chavamai vavo sei aiwa handiende kudya handi zilava kwataura futi iwewe naimukadzi wako hamugari pakuikuru nyaya tototaura ini kuti ndizoenda kuwaka kumusha nyaya kuti mukadzi wangu ndaiti ndakamupa mari zvinhu zvacho mari aishandisa zvinhu zvokuti ndakatona kuona ndege kuti mashandiro ari kuita mandamusha ndowangu wangu nomukadzi kuitira kuti kana tabva ndakatomudza ndakati ndindakaenda kumusha vakazoenda kuna atete mushambo kwamulongo ndoko vakasvika chinzi marataya ndechi ndivo vakunenyada kuvaka ava vakapindura kuvarikuda kuvaka sei ndisingarese ndobva tikuzvitorera isu ungapinze tikugadzira nyaya asi kugadzira nyaya isi kanzwa nemuromo wavo vasisana wakaenda kamunhu vakamushava vasingazivi ndosandikazvokumushandinakuramba inyaya yekuti ndakaona kuti mashandiro atikaita anoita mari zvitonani ndigare ndawaka iwe maraka wabvuma kuti akaenda uyasingaziega right hatisiipamudzina mari unotengesa madzina mari achitora mari achiba unovakisa kuisa kwatezaro vakuko handii uzoende kumukadzi wako iwo ukatezaro kusvika umamboswa musungai wakumuzekana mafuta makaita basa mwanangu kuimba yekuaaaecheni unozizvose nokumadza asi unovaka imba yokuti ugare naye usina kumutaurira azvinogwadzi anozomugara nebamari nomuwadzi asi nyaya yekuti ndaitozomuka nyaya yekuti inini maitiro yaita wazviona here kuti wazviona here kuti iwe une zvinhu zvaunyepera mukadzi zvasingaite iwe une zvaunoita ano zvaanoita wazviona aiwa kunyepa kwawaita kanomuka kuna unovaka musha unogara vanhu uchagara mudzimai wako iye asingaite asingazivi pfungwa dzake dzikadzokera pakuti pamwe amai vaya vaigosederwa mafoni vaya ndo vanovakirwa musha kuti unotadza kubuda saizvozvo zvinobuda saka iwe unonyepa utaure chokwadi nyaya yako yakatangira mukadzi wake inyaya yekuti 1 ndakataura yeho yangu 2 mukadzi wangu ane nungo haende kumundu ndakamutenda kumunda haende kumunda haende anogararipamba ini ndakadzoka ndabva kubasa ndosvika ndoti ko maenda kumunda here anoti aiwa ndakamutsura chinhu chaanenge aita anoti wataura zvakanaka mukadzi wako achiuya iwe vachirogwa vakuita mubamana maakasvikira iwe onga usina imba mubamababa mubamababanama vakagara naye kunguva yakareba zvakadini nasekunguva yakareba saka vaimusiya here vasingaende kumunda uyo achisara afamba nenyoti iwongo achiseta kuridziyo aiwa kutaura panguva yakanga ichigara mumba maamweni tokati kuti vaimusiya here mumba uyu ivo vachienda kumunda kumushandira aipapo waenda vaenda vese vakachena kuti wokunyembera mukadzi kuti aishanda daiwa tazviona kwaukuenda unduna mukadzi wawei mukadzi nditomu inamaakuda kuti mwoyo mwenekana hanzi mwoyo yakasetizaza bhaketi kana imba yaari kutaura ndakavaka akazondiudza
zapedza kuwaka katimbeya ndikuwaka kumusha ndikuwakira mukadzi wangu. Tazoona kudhara ndezi amene mukuenda kuitawa zvezvarikutaura kuti ndoda mukadzi wangu kunyika dzokera kumba kwenyini wadzokera ndikuzati nodzoka mudari mabvanteri ina mugara iwe unozati unoorora ungoimba apo mukadzi wamukadzi waunoorora ina utora mukadzi wakwao kutaura wacho muenda naye zvakanaka uri ndikuzvatadzikwa mudari dzokera kumba kwenyini wazvinzwa dzokera chabata kuti baba wako namai vako chavabata nyaya Ndinoti kumba kwachona kunodzokerekere because amweni vanga vasvikira painditaura iwe dati dzokera kumba amweni azindo akakuroora dzokera kumba ndowazvindokaire amai ako ndakavatonga panapa ndo endaozera nzima akunyanya kudzakabhadhira mbudzi nayo chienda kuti kana kuuza kunatoona ina kutaura kana mambo ataura chienda sumuka